Ko kungondaavoida zuva ranhasi pane chanetsa here? Hapana. Baby, please don't do that. I love you. A pretender. Rudo rune zvinoonekwa rune kunzwanana harutori disadvantage yeumwe kuita advantage yako. Aizve zvawakatotsakura makukutu mashuku. Uri good parudo rwekutaura bedzi. Taura nene mudiwa wako. Unoda nditaure kuti ugodii kana wanzwa ukakavara semaitiro ako here oro kugadzirisa? I am ready kuti ndigadzirise. Kushanda ndinoshanda kuti ndipamhidzire mari muhomwe yemumba. Iwe ndokuti yako unosevha yose. Yangu tobhadhara renti nekutenga chikafu, kupfeka ipapo zvekare. Ini wacho handipfeki zvinoshamisira. Ngoma iri kurira ichiti kwako kwako. Zvandinombokutengerao wani. Kangani pana kuti uri kunditengera, ndiri kuzvitengera. Murudo notonokura pane yako unditengera. Kana pane vamwe ndinganongedzera hembe yako. Handiti yandiri kusevha yacho ndeyedu tose. Murudo munodawo masurprises. Unondiitira nei? Kana iri yandiri kuziva kuti ndiye andashanda, it's not a surprise. Kushanda hazvireva kumeka madecision, wanzwa. Ndopa unonetsera kutonga nepfuma. Ko kumbondinzwawo. Wakanditora ndine mwana wangu. Iwe ndikakudawo uini wako. Kubvisa zvinorema mwana wangu ndikaendesa kuvabereki vangu. Ndiri kushanda asi mwana wangu achifamba nedzekuzvarwa nadzo. Zvigamba pambatya hazvizivani zvakunge tara yemuZimbabwe. Mwana wako wakatumira chikafu nehembe. Ndinomboti mutumire wani. Kamwe pagoro ndakakuudza kuti ndine mwana. Ukati ndingokuda wakadaro samebhu. Pedzezvo unotarisira smile on my face. Ndinozvininipisa kwauri semukadzi wako. Ndokupa chinzvimbo chako sababa. Asi usatora disadvantage kuti wakandiwana ndine mwana. Wozviita advantage kwawo. Ndichada kukuchita, ndichada kuzviita, azvine kundifita. Panotadza